Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 36 years ekuberekwa, but murume wangu iye ane makore 32 years ekuberekwa. Yes, vanhu vanokwanisa kuti kwandiri, uri chembere, why is it wakasarudza kuroorwa nemwana mudiki kwauri? But ndoda kungokuudzaiwo background yemumhuri umo mandinobva. Inini hangu ndinongoti dai vanga vasiri Jesu kana mumarriage macho ndingadai ndisina kana kumbopinda, because kudzinza uko kwandinobva kwandakaberekerwa kune imwe witchcraft yekuti inotyisa. So inini I grew up staying with my grandmother. Mama vangu kubva zvavakarambana nababa vangu. My mom started going around. Mama vaingoti chero chamuka inyama. I don't even remember how many times my mom got married. And muone zvenyu manakiro akaita amai vangu. Even right now she's quite an old woman, but unyatsokuona kuti pamazuva avo chaivo pavainge vachiri kunzi ndo vainge vachipisa, aiwa vaipisa zvechokwadi. So the stories that we had was that isusu gogo vedu vainge vatori muroyi chaiye ainge asingatombonyari kana kutoroya kunyange masikati. So then our grandmother was said kuti vakaisa chituko pana mai nini naamai guru, because vakati vana vangu ava vandazvara vakanyanyisa kunaka, vanongodeserva kuti vange vachizowanikwa nevana vevanhu vane mari. Vainge vachitoti samama vangu vaifanira kuti vange vachiroorwa kana nemwana waminister because of the way that she was beautiful. Kumusha kwedu zvinotonzi ivo gogo vakatopengesa vanhu vakati one day. I don't know how true it is, but kunyangwe mama pandakatombovabvunza nezvanyaya iyi vakazondituka zvavo, but I sensed kuti vainge vaine pain yavainge vainayo mumwoyo mavo when I confronted her about this issue. So that story, it always bothered me, because mukukura taingoziva kuti paiva neumwe murume uyo ainge achigara mugomo, ainge achipenga. Saka murume uyu aiwanzokuti kana akaburuka mugomo aibva azotanga kupengera pamba pedu kana kungotanga kungopengera padhuze nepamba pagogo. Gogo vedu ndo vakaroya iyeye murume. So hanzi at that time amai vangu pavainge vachiri musikana wechidiki, hanzi vainge vachidanana nebenzi iroro. So hanzi murume uyu akazozama kuita zviya zvainge zvichiitwa kudhara, zviya zvekuti munhu unoita musikana wako waunenge uchida but vabereki vacho vasingamudi, zviya zvavainge vachiti musengabere. So when that happened, hanzi akazoti omhanya akabereka amai vangu achienda navo kumusha kwavo. Then ndo paakabva azongotanga kupenga. Kubva ipapo haana kana kuzombogara arecover. If he was the only guy, taingoti zvimwe kuda, maybe it is just a coincidence, but kumusha kwedu kune varume vanokwana ivo kuita vatatu vanopenga. Varume vose ava kana zvichitaurwa zvinonzi vainge vari vakomana vaamai vangu when my mom was somewhere kuma 15-16 years ikoko. So my grandmother was always accused of witchcraft. Witchcraft iya yekutoti even some of the people, they were so scared of my grandmother. So gogo vakazoti vashaika manje. Gogo pavakashaika patori nezvimwe zvinhu zvakaitika, like gogo taitovanzwa vachitaura paya pekuti munenge makatoisa coffin remunhu mukitchen, then vakadzi vagere mukitchen imomo, varume vari pamoto. Gogo vedu taitovanzwa vachitotaura hameno vanhu vavainge vachipopotedzana navo. So the issue manje yakazobuda ndeyekuti hanzi masimba avo vakazomasiyira one of my cousin sister. Cousin sister wedu iye yeka kunyange kunzvimbo kwaari I'm sure kuti vanonzwa naye. Isusu hatitombotaudzane naye nekuda kwekuti unotoona kutoti uyu ndiye anonzi muroyi paamire, kunyange zvinhu zvaanoita, utsinye hwaanoitira vanhu, zvekare nekuti kana akangokuudza kuti iwewe haufi wakabudirira muhupenyu, make sure kuti zveshuwa haumbofi wakabudirira muhupenyu. So chakazoita kuti inini necousin sister yangu tisawirirana, nayewo akandipawo case. This was after gogo vashaika.
so gogo vakati vashaika ndokubva ndazombotorwa naamai vake amai guru ndikabva ndazotanga kugara navo amai guru. Saka since mama vangu vainge vangori mukadzi uya aingo mbembuka nenyika yose achingoti pabhawa panenge pachinzi pari kuda musikana anenge achitengesa mumubhawa, amai vangu vaibva vazotanga kushandapo, kana vakanzi kune marriage vaingotevedzera vobva vaenda kuya. So when we started staying kumba kwaamai guru, taibatwa rafu ende taigara takatukwa. So there was a day pandakatongoboyekana naye because ainge akati ndaifanira kuti ndinge ndichimuainira mauniform ake, yet taifanira kuti tinge tichibatsirana because ivo amai guru zvavo, she was quite a fair woman, vaingotitreata tose like vana vavo, but vana vavo ndo vainge vaine hutsinye, especially this sister of ours, our cousin sister, sezvo ainge ari iye mukuru aibva azviita kajunior mother, saka maita kushungurudzwa. So ndakati ndaramba ndokubva andirova, ndokubva tazotanga kurovana paya. So ndakabva ndazomukurira simba, mukoma akati amuka ipapo ndokubva andikesa, akabva ati for the rest of your life iwewe uchatambudzika and haufi wakapinda mumarriage, ende varume vose vanenge vachikupfimba vachangokupfimbira kuti vange vachingokushandisa and they would dump you. But now I have realized kutoti ainge achitoisa macases pamusoro peupenyu hwangu. Haufi wakaita nhumbu iwe, ndokubva atanga kuseka paya achiti haufi wakaroorwa, and at that time ndainge nditoriwo neumwe mukomana wangu ainge achitozvishandira, and at that time mukomana uyu ainge achishanda kuBakers Inn, saka aiti pano nepapo aipota achidzokawo kumusha. Ndaitovhairawo ndichitodada naye mukomana wangu uyu because aiti kana akauya kumusha he used to give me some money, ndokubva atotaura zita rake akati uchazviona kuti achatodzoka kuno achitokuudza kuti ndakamitisa. Ndikatongoti ndinokupama futi semunhu ainge abva mukurova munhu. Saka akabva azoenda akabva atenderera kuseri kwechimwe churu, ndokubva azoswera ariko muswere wese wezuva. So ndine kamwe futi cousin kangu kamunyina kake ndokakabva kazouya manje kachindiudza zvose zvakainge kaona because zuva parainge rodoka kakabva kaenda kuya kachinodana sisi, ndokubva kazodzoka kachimhanya kakati iko kainge kaona cousin sister yangu yakamonererwa nenyuka muhuro, but kakati pakakasvika pakakaswedera padhuze nepachuru ipapo kakabva kaona kuti cousin yangu yainge yaumba chimwe chimunhu, but chimunhu ichi hanzi chainge chatumidzwa zita rangu, ende chimunhu chakaumbwa ichocho hanzi chainge chitori nenhumbu. Then ndokubva atanga kurova padumbu achiti uri kuona haufi wakaita mwana iwe, haufi wakaita mwana, apa achitaura zita rangu. So pandakaudzwa nyaya iyi at that time because of lack of maturity handina kana kutombofungidzira kuti macases awa they were very real, but nekufamba kwenguva manje mukomana wangu uya aishanda kuBakers Inn akazodzoka, ende paakadzoka mukoma it was during muna December, munhu ndokubva atondi ignore. Chakatondishamisa ndechekuti ndakabva ndazonzwa kuti kumba kwavo kwainge kuine umwe musikana uyo ainge achingoonekwa ariko kumba kwavo. Ndikabva ndabatwa neshungu, ndokubva ndazoenda kuya ndichida kunobvunza, but ndakati ndichida kutopinda pamba pavo. Amai vacho vakabva vatobuda mukitchen vakabva vati kana wauya pano kuzoita noise ziva kuti ndinokurova. Ndopandakabva ndazomubvunza vakabva vati ainge asipo, vakabva vati vainge vava kusada kuti ndirambe ndichingonetsana nemwana wavo because mwana wavo ainge atova nemukadzi. Ndakarwadziwa mukomanashi, but macases aya ainge ava kutotanga kutooperata muupenyu hwangu, but ndisingatozivi kutoti macases aya ainge ava kutooperata muupenyu hwangu. Ndakazosara ndozopedza chikoro, but upenyu hwangu hwainge hwaita kumira kuti dzii. Ndakangoramba ndichingoenda kuchikoro. From there on, that was when I came to Harare. Ndikabva ndazotanga kushanda samaid. Ndingangoti vanhu vandaitoti ndikadanana navo mumarelationships vanenge vari varume vevakadzi avo vandainge ndichishandira. Ndaitoti kana ndikazama kupinda mumarelationships nevakomana vanenge vari single, marelationship iwawo hakuna kana kwaainge achimbosvika, but ndakangoramba ndichingonamata. Ndakazoti ndava kuno kumukoma, ndava kuno kuSouth Africa, ndaingogara ndichingovarota sisi vangu ava vachingo
vakanditorera passport yangu, vaiti vakanditorera passport yangu vobva vatanga kuti makore awa 10 awa aripo papassport achapera ose usina kana chauinacho. Iwe mwana mudiki, iwe ungaita pfungwa dzekutora passport iwe, because ipapo pandainge ndichishanda samaid ndakaenda ndikatonoaplayawo passport yangu. Mazuva aya mapassport paainge achinetsa zvisingaiti, ndakangotiwo ndawana mukana ndikangoti regedzai ndinge ndichingosacrifice. Ndakaimirira passport iyoyo kuzosvika ichizobuda. Yakazoti yabuda ndokubva ndazouya kunoko. So vainge vakazviziva kuti ndava nepassport, because ivo sezvo vainge vagara vari kuno kuSouth Africa vaifungidzira kuti pandichauya kuno kuSouth Africa ndichauya kwavari. But pandakangoona kuti ndava nepassport ndakabva ndatoti regedzai ndinge ndichiita maplans angu. Already ndaiva nemafriends angu andainge ndakamboshanda navo muarea imomo mandainge ndichishanda samaid, saka vazhinji vacho vainge vava kuno kuSouth Africa. Ndakangosvikirawo mumaoko emafriends angu ndokubva ndatotanga kutoshanda. Saka kubva zvandakazoya kuno kuSouth ndakatambudzika mukoma, ndaitopindawo mumarelationship, but unyatsoona kuti murume waunenge uchidanana naye anenge asingatombokuoni sechinhu, anenge achitokuona setsvina chaiyo, like umwe matukiro acho aakandiita. This was after tabva mukurara tose. Mangwana acho makuseni munhu akaramba kundiperekedza, ndikati regedzai ndinge ndichienda kubasa. Ndakazoti ndava murodi ndokumutextira ndikati sisha, unoona sezvinoitawo here, where is your excitement? Funga kuti pose apo pawainge uchindipfimba uchindiudza kuti unondida ndozvandairamba kaizvi, chitarirawo nekuti ndasacrifice ndazosangana newe pabonde, now wava kundiignore like this. Kundakutadzirei? Akangondinyorera kati tsvina yakaita sewe apa muone munhu wacho nezvandiri. Ndakarwadziwa ndikati panapa nyaya yavapo ndeyekuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichimboenda pamabvi ndichimbopfugama ndichimbozvinamatira. Ndikabva ndambosiyana nezvemarelationship, ndakagara mukoma kugara kusvika pakukanganwa kuti kune chinhu chinonzi munhurume. Ndava kungonamata each and every day. And pane imwe nguva iya yekuti pandakatanga kunamata ndaitoona mumwe murume aitouya kuzorara neni. That is what I want to encourage vamwe vanhu vaya vanoti ivo vane maspiritual husband. Yes, zvinhu zvandakato experienceawo inini ndaitorarwawo ndichitomuka makuseni ndichitoona kutoti aikaka kweinga kusikarudzi kwangu uku kwakatonyorova kunotoratidza kuti ndabva mukuitwa nemunhurume. But ndakaramba ndichingonamata. Ndaiti ndikanamata kudai usiku hwacho ihwohwo ndairara usiku hwose ndichingoshandiswa. But the more that I prayed, the more the painful it was. Zvekuti ndaitombonzwa kuda kuramwa, but ndaingoti kana ndikangorangarira kudzinza rekwedu kwatinobva ndaibva ndatozviudza kuti panapa I have to be more strong. And ndozvaibva zvazondipa simba rekuti ndirambe ndichingonamata kudzamara one day murume uya manje paakazouya achida kurara neni, pose apa mind mukoma murume uyu aiti kana akauya achida kurara neni, then inini ndaibva ndashaya simba rekuti ndimuke ndichimutuka. But musi wacho iwoyo paakazouya ndainge ndatova nemazuva akati one day ndichingotsanya. And that is the advantage of fasting. I think kuti zvinoita kuti spiritually unge uchizova very strong, because ipapo murume uyu paakauya achida kurara neni, for the first time in my life ndakatokwanisa kutodanidzira kuti Jesu weNazareth, tarirai muone kuti ndiri kushungurudzwa. Ko muri kupiko? Mumba ndakangoona sekunge makaita chiedza. Then murume uya ndokubva atanga kuchema, akachema achibuda. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi handina kana kuzombogara ndakarara zvekare nespiritual husband. And ndakati ndabva ipapo ndikamboita kanguva kakati rebei, but now ndainge ndava kurota sisi personally. Ndaivarota vachiuya kwandiri vanenge vaine dinner plates avo, but madinner plates awa anenge akavharwa vachinditi idya chikafu ichi, but ndichiramba kudya chikafu ichocho. Sezvisinei ndakangoramba ndichingonamata ndichingoisawo maprayer request kuchechi zvekuti dai zvaigoneka
dai vedare renyu kana vachikwanisa kugadzira kunyange group remaprayer request, zvimwe kuda zvinokwanisa kubatsira vamwe vanhu, because ndo zvimwe zvezvinhu zvakandibatsira izvozvo zvemaprayer request. Ndakabatsirikana because ndega ndaisatombogona kuti ndinge ndichikunda hondo dzandainge ndakatarisana nadzo, zvekare nemacases iwayo kuti ange achizobrekewa. So ndakabva ndazotanga manje kuresearcha even painternet kuti chii chinonzi macases. Ndopandakabva ndazorangarira kuti no man, pandainge ndichiri musikana wechidiki, sisi mushure mekunge tarovana, pandakavakurira sisi vakabva vazondikesa, ende zvose zvavakandikesa nazvo, zvituko izvo zvavakaisa pamusoro peupenyu hwangu, zvishuwa zvainge zvichitooperata muupenyu hwangu, zvose zvavakati ndo zvainge zvichazoitika mulife mangu, ndo zvainge zvava kutoitika, kushainirwa nevarume ende kusambowana murume anenge ari committed kwauri. Ende even though ndainge ndakamboita zvekudananawo nevarume ndichitorarawo navo tisingashandisirane dziviriro, but ndainge ndisina kana umwe musi zvawo wandainge ndakambobatirawo pamuviri. So I kept on researching, ndichingonamata, ndichingobreka macovenants nemaaltars acho avo sisi avo avainge vakavaka muzita rangu vachishandisa zita rangu. Then ndikatonzwa kuti panapa ndinenge ndasunungurwa. You know what she said? The day when I started dating my current husband, sisi apa vainge vava I think neabout 3 years vasingataure neni, vakabva vazoti kwandiri, zvamunongozvinetsa nhai mevasikana, saka nezera renyu iroro kumadii mangotsvaka zvenyu zvidhara zvakafirwa, zvidhara zvinenge zvava kusada vana, zvino munoti chanana ichocho chamava kudanana nacho kumberi uko kana chikazoti chinoda mwana muchazoti kudii? Mukoma ndo text message yandakatumidzirwa pawhatsapp pangu nasisi vangu ivavo, but ndainge ndisina kana kumbogara ndakavaudza kuti ndainge ndava kudanana necurrent husband yangu. So ndakabva ndangonyarara hangu ndikangoti ava regedzai ndiregedze kuvapindura, because ndakatoona kutoti vainge vachinditsvaka, because ndo zvavanoita, vanongokuudza magara moyo kuti munge muchizotukana, ende kana ukangogara wavatuka unotombosangana nemaspiritual attacks. Ndakabva ndazongoramba ndichingodanana nemukomana wangu even though ndainge ndichiziva kuti iye kwandiri mudiki, but ndakangoramba ndakangoisa faith yangu muna Mwari kuzosvika tichizotonoroorana ndokubva tazochata tikabva taita mwana wedu. Ivo sisi vakaramba kuenda kumuchato because ndainge ndakati kuhama dzangu dziri muno muSouth Africa, aiwa tichaorganiza transport yekuti munoenda kuZim, zvekare pamunenge modzoka tinokuorganizirai transport. But sisi vakabva vati handingambobvi pabasa kutoudza murungu zvinhu zvisina basa kuti ndoda kuenda kumusha kunoatenda muchato wemunhu. Inini murungu wangu haangambotendi zvinhu zvakapata kudaro, apa vainge vachitotaura muri mufamily group, because zvose zvavainge vachitarisira kuti ndo zvichaitika kwandiri hazvina kuzoitika sezvavainge vakatarisira. But each and every day handizorore, ndinongogara ndichingonamata because ndinoziva kwandinobva kuti kwakaoma sei. Saka kurudziro yangu ndeyekuti kune avo vanosangana nema-challenges, yes, I know what I am talking about because I have experienced everything that some of you might been experiencing. But chakakosha hama dzangu ndechekuti munhu ngaanamate paya pazvinenge zvorwadza, munhu ngaanamate, because kana zvorwadza inenge itori sign yekutoti there is something that will be going on munyika yemweya yatisingakwanisi kuona. Please postaiwo nyaya yangu mukoma, zvimwe kuda inokwanisawo kubatsirawo umwe munhu ariwo in the same situation that I was into. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, ndo testimony yavo iyo yavainayo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu hanzi sisi vangu vakaisa chituko pamusoro peupenyu hwangu. Kana painewo munhu akaisa chituko pamusoro peupenyu hwako, please come to my inbox, then mobva mazotiudzawo kuti zvii zvakataurwa pamusoro pezita renyu ende
chii chakazoitika after zvinhu izvozvo zvataurika pamusoro pezita renyu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 28 years ekuberekwa. So mukoma Nash, inini hangu ndinoitawo basa rekutengesa miviri yangu. Nditoriwo nechishuvo chekuti dai ndakwanisa kuwanawo macustomers vane mari idzodzidzi dzamunoti mbinga, but hii level ndichiri palevel rekungoti at least kana ndikangonhongeredzawo ivavava macontractor vanoshanda construction zvekarewo nevamwewo varume. So zvatinoita kuno kuSouth Africa tinongogarawo mustreets tichimira macustomers. So inini manje ndinowanzo kubata macustomers zvekuti pausiku humwe chete ndinokwanisa kutobata macustomers anosvika kuma7 kuma9 apa I am talking about each and every day. Handiende patouchline ndigodzoka ndisina kusangana nevarume vanosvika kuma9. Ndinotongozivikanwa kuno kwatigere kutoti inini nditori simbi yebasa. Ndinozototi paya pandinenge ndanzwa kuti ndaneta ndobva ndambozvipa off kana ye2 days, but ndikangodzokera chete paroad aiwa ndinotokabata kamari kangu karibo. So chisingazivikanwi nevanhu ndechekuti inini ndakapiwawo necklace zvekare ndikapiwa dzimwe mhete, necklace nemhete idzi. So zvisingazivi vanhu ndezvekuti inini pandakaenda kumusha, so vamwe vandinoshandidzana navo zvavasingazivi ndezvekuti pandakaenda kumusha then gogo vangu ndakataura navo ndovega vanoziva kuti kuno kuSouth Africa ndinoita basa rechipfambi. So pandakaenda kumusha ndakabva ndazopiwa necklace, vakabva vazondipa nedzimwe mhete dzavo. So vakati ivo zvinhu izvi ndozvavainge vachishandisa ivowo pavainge vachiri musikana wechidiki, ende ndozvaiwanzokukwezva varume kwavari. Gogo vangu ava vakatoita vana amai vedu umwe nomwe ana baba vake. So gogo vangu vakaita vana vavo 8, saka pahu8 hwavo vana amai vedu vose vana baba vavo nemadzikuru edu. So ivo gogo vakanditi vaikwanisa kukwezva varume vose ava vachishandisa necklace zvekare nemhete idzo dzavakandipa. So ndozvandinoshandisa. Ndinoti paya kana zuva radoka, because inini handitendedzwe kuti ndinge ndichienda patouchline zuva risati radoka. Ndo mhiko dzacho dzandakapiwa nagogo and dziri very simple. Saka ndinotomirira paya zuva richingonodoka ndobva ndinobva ndageza then ndobva ndatopfeka ma-earring angu, ndobva ndatopfeka nenecklace yangu, ndini uyo ndobva ndatoenda patouchline. Mukoma ndinotoshanda dzimwe nguva within 3 hours ndinenge ndatochaisa ndobva ndatodzoka zvangu ndobva ndatorara, nekuti necklace iyi nemhete idzodzo dzinoita kudana varume kuti vange vachiuya kwandiri. Kunyangwe murume asitomborina mweya wechipfambi maari, ende murume akangogara aita bonde neni inini ndakapfeka mhete idzodzo zvekare nenecklace anobva atoita addicted kwandiri. Ndiyo confession yangu iyoyo mukoma Nashi. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ladies, pray for your husbands. Hanzi kunyangwe ari munhu wekuti anenge asitomborina pfungwa dzekuti nhasi toda kuenda kunokecha, but kana akangodarika nekuma-areas kwedu, kana asina mweya wakasimba anozongokaruka atongopindwa nemweya wekuti ndoda kumbotesta kuti zvinofila sei kuva nepfambi, then akangogara atongova make sure kuti anenge ava kutongoramba achitongouya. Akomanaka naimi zvazvakangooma hazvo veduwe. Asi please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.